atibatike zvechopu chopu. Right, muri yeZimbabwe ndadzoka manje. Pane nyaya dziri kunetsa. Wende ari kuramba achidziya musoro. Wende aramba achingotaura nyaya idzodzi dziri kunetsa nyaya dzavo nana advocate Nelson Chamisa. Ndatoona apa panga pachitaurwa futi pane statement rimwe rakakotwa na advocate Fadzama here pachinzoni you can't be people's choice and Zvigananda's choice at the same time. Atidi zvinhu zvakadaro, we need new leaders. Wende ndobataura kuti zvoni ndobataura nzi takada kuti tizvitaure makatitukisa nema keyboard warriors enyu. Uri kuona nyaya iri kuitika. So nyaya iri kuramba ichingotaurwa panapa nyaya 1. Wenda ramba akatsikirira pane nyaya iyo achiti chinhu chese chakadese chakanwirwa Chamisa akawana something kubva kune Zvigananda. But panapa paita respond ende ndikuzvifarira because unoona panoitika nyaya idzi kedzi panoda vanhu kuti tikanzwawo side rake munhu renyaya zvinokwanisa kuti batsira kuti tinzwisise kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo panapa. Opposition leader Nelson Chamisa is lashed out at critics including Kwadzana MP Wende for continuously attacking him on social media platforms, alleging he is a recipient of bribes from the ruling party ZANU-PF. In an interview with a local media outlet, Chamisa refused to be drawn into Wende's claims on microblogging site X that insinuated he is silenced by ZANU trinkets. Those things are said in circumstances of intoxication. Why should I waste my time on issues of drinks? He said. For the record, I bear Mount Puskas for standing principled, focused and consistent. I am not in parliament. I have not received a loan from ZANU-PF. I don't have a farm, Chamisa said in apparent reference to Wende's persistent calls for parliament to issue loans for MPs to build houses. MPs were given loans in their last term and are pursuing more. I have nothing that I have received from anyone except persecution, ridicule, oppression and attempted assassination, Chamisa said. Ndo respond ya Chamisa oyo. Chekutanga pane nyaya yePraz. Vatoitaranzi anda prazi ndakapuwa nemunhu nini anomukuzviona nyaya dzamaprazi dzinenge dzichitotemesa musoro because nyaya inenge iripo ndeyekuti I think Wende was the first guy kutotanga kutaura nyaya yeprazi iyoyo panga panetsa nyaya dzekunzi ko uyu ane prazi paitaurwa ndi it was that guy Taureka and Shire. But before Taureka and Shire, Wende angatotanga chitoti isusu takatorambidzwa tichinzi musaite maprazi, but ivo ma leaders edu vanga vane maprazi, vatone maprazi ava vakatora chichi zvinhu zvakawanda zvaingotaurika zvichinzi saka vakomana vaitirambidzwa kutora maprazi ivo vanawo saka uye uchambisa kubuda kuti ndanawo prazi racho. Taureka and Shire wakati uyu akangobuda achiti handina prazi ndikubva ndatoenda nemi paprazi pacho mimi achitotaura painterview yaOla 7 if you still remember kati kana akangoramba ndichaenda newewo nemazikamera akwewo ndichatsokuratidza kuti iri prazi rake tosvika totaura nevanhu ipapo because iye handiti ndikomizari yetu musangano weZANU-PF anobvunza anongopinda paangoda kungopinda kuti tiriuyawo panapa toda kumbobvunza kuti chakati zviri kufamba sei like what they did kuna anozani that guy Hopo ching'ono angwerekana kunzi ko yo stand yako yakakatwa apapo iyo kwazobenefita from chinchichichi ukazodai mbudzi dzokapuwa dzadziti dzevanhu dzemusangano chichichi ukazotora wega ingefana ngeri project ye-community zvinhu zvekuti anongobuda achingozvitaura sefani so but iye anenge achitoziva kuti aneka evidence kake nyaya yacho yakazongopera ingonzi sene nenyaya dzembudzi dzimoda kutotikuwadzisa kuti tinzi tiri greedy tiri kuramba tichiita se tichiita tek nezvinhu zvevanhu andi mukuzviona but apa inini ndatofara manje pane respond yapuwa naChamisa achitaura ende pane imwe nyaya ari kureza futi ari kuti Wende ari kutaura zvitotaura munhu akadhakwa vanhu vanenge vakamwa madrinks nekuti hanzi ndingazviswere nechipedza nguva nekuno vanhu vanenge vakadhakwa but zvinhu izvozvo zviri right because vanhu vacho vese vanofollowa opposition hakuna anongobvuma zvinhu zvacho hakuna munhu anongobvuma kukanzi ninga kadai they don't listen
anongona ngoti zvitora watongoti like unoziva pfungwa dzemazimbabweans azvidi kuti wotobva waratidza kuti iwo pamwe you are too sober state kudarika vase mazimbabweans. At the end of the day unofanira kuziva kuti okay you are leading the drunk people, une vari sober, une vakangodaro zvichingoenda zvakadaro, so that equation yacho inokwanisa kunge ichibalansa. But on this one I'm happy honestly because zvinhu zvatofamba mushe, zvinhu tatopindurika, takutoziva kuti okay wende zvaari kutaura ndezvemadrinks, ndezvekungoda kungomhanyira kungoita se kungohakira, because sometimes munozoramba makungoti nyaya idzodzo dzakazodai so isati tizoregedza kutaura wenda akatodzoka futa nemwe respond achiti ai wanzi chakadai tototi ngatimbotora nyaya yewende tinzigoti ari kuti kudii, tototaura nemi mazimbabweans kuti wende ari kunzi ari kutaura kuti zvoni aiwa musi uyauya kana iri nyaya yechakati zvakangodaro mukuzviona, because zvakafanira kuti iwo munhu unotamba naye everyday obva azobudikira achitaura kuti zvoni ukona nhingi akadai, but that person ari munhu wekuti unoswera naye everyday, tichitokuonai mese mutori mafriends machinji, hatikwanisi kuzviramba manje isusu. Akatoya akatotudza kuti ukona uyu akazodai akadai, or for example pobudikira kana kuti yeah right mbada kuti ndinjishanda naye kunoku handiti anenge achita zvese panapa achita editing achiswera neni pese pandiri tichienda tichidaidai ozongobuda one day akuti kulienda akadai. Kazhinji kacho munofanira kuziva kuti 80% yenyaya idzodzo dzinenge dziri dzechokwadi. Why? Because munhu kuti tichiswera tese, but zvimwe zvacho zvaakuchitaurwa zvichiswa kasauti manje, zvakutaurwa zvinenge munhu ari kuti sometimes munhu anenge abhitawo achakati hatikwanisi kukurumidza kuzviramba, but zvatinongoita isusu tongoti hazvinetse nyaya yawataura yakanaka, ngatichinzwawo side remunhu iyeye uri kutaura, because hapana pekuti tingangoramba tichiti munhu one aramba achingotaura moramba muchingorowa side remunhu one, haisisiri nyaya iri ine musoro inonzwisika. Sinzi matoya nemakuhwa enyu regedzai tingoita se timabalance kuti other side riri kutiwa kudii nyaya yacho kuti dzibalance. Kana zvadaro isi tozotanga hedu kukomenda kuti kana zvakadaro pakakanganisika vakomana, like apa for example patova pachinzi nyaya yekunzi vanhu vekuparliament vakanzi vada kupuhwa mari dzekuzodidididi nemastands kudidididi. Maparliament acho akatotaurwa including parliament team group reparliament ranga riri munguva yana Chamisa rere rakatotaurwa kuti raifanira kungoreceiva mastands. Inini andione chakashata pazviri kana kuti Ponzi Chamisa atoenda kunoreceivawo yake stand because he was the member of parliament. It doesn't make sense to me kuti pabude pachinzi asikuda kureceiva stand iyoyo. Why asiri kuda kuireceiva? Kana achida kuireceiva because akaishandira ndo zvakataurwa nedare rese, iye ari one ndiye anozoti andide. Kana atoona mukana wekutoitora andione chakashata pazviri, anofanira kutonotora because akaishandira. Like for example ndakanzwa pachitaura chinzi ndakaita minister wehurumende chinchi but handisikuenda kunotora mari dzangu dzemudya ndigere because ndakazoita sekuzoresigna meno kudidiro vakaita zvezve ndakashandira hurumende, hapana mari dzinozobuda kadzi dzinoramba dzichibuda hanzi handinangana one day ndakamboenda unotora. Ndakati aiwa izvi dzatongowo nyayawo dzavo dzavakungotaura komana kuti asikuda kundonotorawo mareasons ake, but isusu pakuziva kwatinoita zvinhu kana wakatoshandira chinhu ndonotora, because at the end of the day tosodzoka toita question kuti kana iwe usiri kutora mari wakashandira yacho uri kuiwana upi mari. Handozona vanhu vanozobuda vakutanga kuti saka iwe pane kwauri kuwana imwe mari kwauri kupuhwa imwe mari kaiwe kana uri kuramba mari dzauri kushandira. To me hazvizongomake sense. Like imwe example yezvinhu ndogara nchipa ukaenda kuZimbabwe kwekwe pane mamwe mastands aipuhwa vanhu zvimwe zviya especially team iri kuHarare achipuhwa mastand achinzi ndezano ndaitoona umwe munhu achiti inini saka ndiri opposition handitoide stand iyoyo because ndiri munhu opposition. Hakuna munhu anonzi weopposition, uri muZimbabwean pari kutochekerwa on land. Usafe uri Roger kauchiona kuti mastands ari kupuhwa vanhu apo nekuti hanzi uno wakapfeka zihembe regreen remusangano wezano kuti uzowana stand, pfekawo rako utorere dimburiro ivhu nderedu tese. Maruling party nemaopposition vanouya vachienda, nhasi ndana nhingi varipo vanhu richatofa vakapera, the next kutouya rimwe group richatouyawo rotangawo kutongawo richitoenda rakadaro, iwo uramba uri Roger chete. Unoziva here kuti izvezvo ndaitopa vanhu good example kuti opposition yacho yatinoda isusu tichita kuti humanaka opposition one day yaane makore mangani 20 something iripo isati yapinda mupower. Iwo wakamirira kuti vazotanga kupinda mupower kuti uzonhina vanhu vangani vakafa vachimirira izvozvo, iwo wato in waiting futi uchiita kuti mabenefits enyika yako autore because of nhingi ndiye ari kuita handover kuvanhu obva kuti nekuti zviri kupuhwa nanhingi kana kuti vachazozvitorerwa. Unofa uri Roger ukasiya vana vari muRoger zvozodii chinhu anything to do with Zimbabwe. Zimbabwe is our country, is our nation. We fight every day panapa because of Zimbabwe, because we love
our country, we love Zimbabwe. Ndoziva kuti kuna vamwe vanhu vasingaide Zimbabwe. It's up to you guys. Munongoda mafights epolitics, munoda mapoliticians stereki kudarika nyika yenyu. Ameno kuti muri vanhu vakaita sei. But inini ndinoda nyika first. Pakazouya politician ane dzinokakata ane dzinofunga dzinodhonza ndiwo ndositanga kuti uyu mupesa kutaura zvine musoro, regaidza titry kusupport this idea. Taitaura kuchiti pavanhu vaita kuti ko mimi mamuri busy kusupporta Chamisa kuti azode isusu atombobvira takasupporta Chamisa. Asi taisupporta ma-ideas aiuya naChamisa. Same na Mudhara Tsvangirai. Mudhara Tsvangirai manje was number 1 because aiuya nema-ideas ekuti vanhu even vakawanda vakagudhugwa vakabuda kutiza mu-ruling party yacho yeZANU-PF vachiteera Tsvangirai. Because what? Vainzwa ma-ideas aripo. Votozoti saka Mudhara ari kutotaura zvakadai, so vision yeMudhara yakanaka, vision yemukuru yakanaka. That is the same thing zvataingoita ende zvatinongoita nanhasi. But kune vanoteerawo zvepati kuti pati iyi ndoda chakati. Congratulations guys, rambai makadaro muchitawo zvemapolitical parties. I don't know kuti nanhasi muri papi. Isusu tingoripo takangomirira kuti Zimbabwe one day icharamba iri a better place to be. I don't want to waste much of your time ndichiramba ndichitaura because nyaya idzi panapa tinoona dziswerera tikatoudzana. Nyaya yandanga ndinayo panapa muri yeZimbabwe inyaya yaCharlton Wende versus Advocate Nelson Chamisa. Charlton Wende ndi MP wekukuwadzana Advocate Nelson Chamisa ndi leader we opposition, but for now havana havo political party, but anga ari leader futi wa Charlton Wende, and Charlton Wende he is in parliament because of Nelson Chamisa. This is what I believe, because adai panga pasina Nelson Chamisa kana dai Wende asina kujoina Nelson Chamisa anga dai asimo parliament imo maari, saka vanenge ndi leader versus vafana vake vaanenge achiita nawo zvinhu. But mamiriro akangoita chinhu chacho ndiwaya zvibodzwa zviri pazviri. Wende ari kuaccuse Chamisa kuti ari kupuwa mari. Chamisa ari kupindura achiti ndanditeerere nyaya dzavanhu, handipindire nyaya dzavanhu vakadhakwa, nyaya dzevanhu vemadrinks, saka ndodzipindira papi. Ndiyo nyaya yacho dzipadziri maitikira dziri kungotaura dzichingoita. Pachinge pabudikira dzimwe nyaya munondoona ndichinge ndatobudikirawo, nekuti inini nyaya ndodzandinodawo kuti dzisvike kumhuri yeZimbabwe, nekuti makatikoshera, makakosha, munofanira kunge muchinzwa nyaya dzese dzinenge dzichiitika zvamanje manje. Ngatimbogumira panapa. Kulian TV team DAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say